Through the green mashed up nation addresses of today, Emerson Mnangagwa has successfully shifted all negative focus from himself to Kudatagure Emirana. This is what he, the Grace Mugabe accused liquidator, has been doing since the 1970s. He never does the dirty work. All that is done by small boys, the runners, beginning with the late accused of finishing the liberation fighters in Mozambique. Zonavida mashoko anomuda panguva ino ari kunokonza Mnangagwa has escaped State House spotlight using Tagure and subscribe or like on the bell icon. Timina mnaubobeli kwa mchinzi. ZANU-PF structures are now shaking in anger against one person. They believe wants to take over power, turning off their eyes from the person who is already taken the nation by the neck since 1977 and is only getting stronger. 16 million people are caught up, agitated by a boasting entrepreneur, while Mnangagwa escapes untouched. Will Mnangagwa make it? And what will it take to catch him? Doma shikarubuda panapa achitana mgorano kwa zimbabwe wachiti aiwa tukamiri wenyika yamasoda mzo Mnangagwa bamana 1970s. Aiwa he never did the dirty work as aipa vakomana small boys kuti mufana execute these small tasks mufana kuita zvakati and panguva ine pari kuno kukonzi tukamiri wenyika achinyasa kunkonzi is now shifting power kuda kwachitagure zvaita kuti mikono nemusoro yevanhu muZANU-PF iteme ende vanhu vahedhane musoro panguva ine sezviri kuitika muruling party ZANU-PF vachiona kuda kwachitagure achinyasa kupiwa upresident on a silver platter zvinhu zvangobuda pachena and panguva ino vanhu vari kuona kuti yes they can resist but they are not so sure if they are going to make it. Mashoko ari kubuda panguva ino anyasa kunokonza kuda kwachitagure panguva ino ndiye ava kupiwa the task kuti achiexecuta all this dirty work and the likes panguva ine kunokonza kuti kamiri wenyika anosara ari safe. Imboti mafunguro enyu motudi pamusoro pechitiko ichi. Pana comment section medu mafunguro enyu. Subscribe or like, chat on the bell icon.